Ketina ati iye nyaya yekufa kwaWayne ndiyo yainze Kamchacha threatened the family yemukomana waFifi achiti akasarora mwana wake aizofumura mhuri yavo yese omang'arira Charles wacho kumapurisa osungwa. Ndizvo zvaita kuti mukomana ati acharora panopera mwedzi uno. Izviwo zviri kuuya mushure mekunge nyaya yemukomana Justice for Wayne yazara muma streets. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Amai vaWayne vataura zviri pamoyo pavo vakati mwana akafa zvisina tsarukano uye nanhasi vachiri kungoenda kumakotsi nyaya iri kungotsikwa-tsikwa. Tichaisa audio yavo pamberi apo vachirudunura mafambiro akaita nyaya. So Ketina ati iye ndainetseka kuti ko nhumbu yemunhu ane makore more than 17 years inosungirwa munhu here. Now ndakuona kuti Kamchacha ane information yekuurayiwa kwaWayne and she's blackmailing the family neinformation iyoyo. Zvayave public nyaya yacho. Charles wacho anogona kuchirega kuvhundutsirwa naKamchacha because chekuchatya pasisina zvatobuda pachena izvi. Fifi namai vake vane zvivindi kuda kufoseredza kuenda pamunhu wavanoziva kuti imhondi uye asingamudi. Havatyi here kuti anopondwa sezvo asingadiwi kuda zvakapfava sehonye. Ndo mashoko aKetina aya imekani zvakaoma. So ndo panga pachinzi pane madates end of month. I mean, are these dates based on fear or based on what? Pari zvino regai tikuisire amai vaWayne vachitsanangura mafambiro akaita nyaya. Inini ndini mama vaWayne. Ndoda kutanga kutendaiwo imini nekutaurawo maringe nezvakaitika nekufa kwemwana wangu. Ndoda kutenda zvekare hama neshamwari vazhinji vari kungotaurawo maringe nekufa kwaWayne. Zvakaitika pakufa kwemwana wangu hazvisi kundijekera nekuti pakutanga pezvese chiri kunyatsa kundibata pamoyo pangu kuti Charles naNakudzi ndo vakanga vachitamba naWayne for the past 8 years. And then ndonzwa kuti those same people vandakanga ndichitrusta ndo vakasungwa pamusaka penyaya iyoyoyo. Zviri kundibata, zvinondirwadza, zvinondishungurudza every day. And kubva pashaika mwana hakuna chinhu chakaoma sisiketina kuti munhu unopirwa nemwana wako and then kubva ipapo unofanira kunge uchimira matare edzimhosva. After every 30 days ndinoenda kucourt kwandinoona Charles Nakudzi naLamho vakapfeka masutu vakabata makachisi vachiparikanya asi wangu mwana ndakafushira. Ndinorwadziwa zvisingaite pakuti even Wayne paazoshaika mwana angatozvipedzera form 6 achida kutoendawo kupoli. Mari yaifana kutoendese kupoli ndo mari yatakazoshandisa paburial yake Wayne. Saka zvinhu zvinondirwadza zvisingamboiti and ndanga richishuvira kuti kana kuine anokwanisa kuita chaangaitawo chekuti tibatsirikane kuti tiwane justice nekuti it seems justice will never be rendered. Tikaramba takangogara, tikaramba takangonyarara. Ndakanyarara kwenguva yakareba. Inini hangu I'm not a social person, I'm not a socialite person wekuti ndinogara ndiri pasocial media. Bandatozoona kuti chiregai ndiburuke ndimbotaurawo neruzhinji. Justice chaiyo hatife takaiwana tikaramba takanyarara. Saka ndachikumbira kuti kana paine loyawo rinokwanisa kumirawo nesu mhuri kwaGembo so that Wayne awane kuzorora. And chatiri kushuvira chikuru sisiketina is closure. Kuti tingozororawo vedu tiregedze kudedzwa kumatare edzimhosva kwatiri kuenda every time. Saka ndinokutendai nekumirawo nesu vedu panguva yakadai inorema inorwadza. Aiwa, zvakaoma nematambudziko mai Wayne. Zvakaoma mudikani. Papa unenge ndine vamwe vana vekuti ndinenge ndichifana kushandira vamwe vana vachiri kuda kuenda kuchikoro. Musi wamunenge muchifana kuenda kukoti rechimangwana racho
haudye chikafu, haurare, haudii. Iye nyangwe pacho pandakazviudzwa kuti ndo zvakanga zvaitika, ndingadai ndakatofa, ndakamboda kutozvitikisa nemotikari chaiko chaiko, bandinongotenda Mwari vakazondirwira. Asi nguva yatiri mhuri yekwaGembo inguva yakaoma yekuti ukaona murume mukuru chaiye anochema, baba vanochema almost every day, vanenge vachichema vachiti ndinonzwa inzwi remwana wangu richiti daddy, daddy help me, daddy help me, daddy help me. Wina ari kuda rubatsiro. Nakumbopa rukuru wakanaka Ketina. Tiri kubatikana. Mwana anakumbopa tsakanaka. Iwe nyangwa pabva ipapo paakashaikira mwana. Chinhu chinonyanya kutinetsa ndechekuti takaudzwa kunzi vana Charles vakatanga kutsvaga Wayne usiku, ndobva vafonera vanhu vepabhaobhabhu vakati tiri kushaya shamwari yedu, titarisirei mupuu. Ndopataitombobvunzanawo semhuri kuti sei vasiri kuti titarisirei mumba, sei vasiri kuti titarisirei kugazebo, vari kutongoti titarisirei mupuu. Ende nyangwe zvomupuu imomo ndo mumwe chete mumatinowana Wayne ari the next day. And then hazvisi kutijekera zvekare kuti usiku zvinonzi gadhena akanotarisa mupuu haana chaakaona chakanga chirimo, asi zuva rechimangwana anotaura kuti akazowana bhodhi yemwana wangu imomo mumvura imomo. Saka hazvitombotijekere nekuti post-mortem inotaura kuti mwana akafa past 8 dzeusiku. And then there is a video rine mapurisa rinotaura kuti that same past 8 iyoyo ndo yakafa Wayne, but isusu takazoudzwa mangwana achiona masikati almost like kuma-12. Kureva kuti saka pesa apa chii chaimbonatsoitika. And then video rinobuda sisketina ratinopiwa harisi kutaridza kuti after 8 o'clock dzakaurayiwa mwana, kuperi kwesoko chii chimwe chakazoitika futi. Kureva kuti there is a lot that happened that night chatisiri kuziva, chiri kuzikanwa nekuti vana vakanga vari papati vakanga vakawanda. And pane kaklipi katoripo kanotumirwa nehwani wevasikana aive papati achiti ndiri kutya kuti ndikazokarakidza mapurisa ndinosungwa kunzi wanga uri kupi pesa apa. Kaklipi ikako kanotonzwika mavoices evana, ndo patinozvibvunza isusu kuti kana mwana uyu akagona kutora clip the very same hours idzodzo akatadza nei kuona zvakaitika mukuzourayiwa kwaWayne. Yeah. And mumwe mubvunzo futi kuti tinozvibvunza kuti Charles akange aine foni, bhutsu, masocks, t-shirt nebottom zvaWayne, vobva vabva paB&B. Shamwari yake akatobva nayo kumba inototaura kuti hanzi ndakascreama ndikati Gembo ari kupi, Gembo ari kupi. Handiti hanzi vagana Charles vakati nyarara, tinomuwana aenda nemota dziri kumberi. Votora Love Mo vonomurarisa namuneso uya so that ashayiwe kana foni yekuti atidzivise. Maxen uyu muneso anochizoenda kumba kwana Kudzi, vosiya Kudzi. Paanoenda kumba kwana Charles anoti ini ndakuenda kunoudza mama wangu zvese zvakaitika. So panotaura Charles kuti ndakunoudza mama wangu zvese zvakaitika, munese anotofungidzira kuti maybe it was kuti akatora mota here kana kuti sei asina kurara pamba. Panozoona muneso uya video ndo paanozoita sum up kuti saka Charles aitonotsinangurira vabereki vake zvavakanga vaita kuna Wayne. Saka dai Mwari vakatigonesa through you guys muri kusimudzwa. I believe it's God above vari kukusimudzai kuti mumirewo nesu, nekuti isusu hatina lawyer,
takanzi munhu akafa achipondwa tinozopiwa state lawyer. Tisati tana state lawyer iroro tachingoshuwira kuti kana paiwanika lawyer rinokwanisa kungoti miririrawo kuti justice igokasika kuwanika, nekuti iko zvino takutotaura zve2 years pasina kana chati chanatsokubatika. Alright. Mai Wayne, ndokumbirawo kuti ndimbokubvunzai zvimwe zvinhu 1 2 3 ndoziva kuti semunhu akawirwa nedambudziko munogona kusanyatsoutsanangura zvinonyatsonzwisisika. Saka mumwe munhu ari mucomment section neni togona kutadza kunyatsonzwisisa. Mwana kuzoti aende kupati yaCharles zvakafamba sei? Vaigara vaise here kana kuti akamudedza kana kuti zvakanyatsofamba sei kuzoti anobudikira ari kuBaobab? Charles naKudzi naWayne vakadzidza vese pachechi kubvira form 1. Alright. Uyo Charles ndiye akazotransfera akuenda hake kuGeorges, asi vana ava kubvira Wayne ari form 1 vanga vachingotamba vese. Hakuna kwakaenda Wayne, kusina kuenda Kudzi, kusina kuenda Charles. Wayne airara kumba kwana Kudzi, Wayne airara kumba kwana Charles. Vana ava ndivo chete vasina kurara kumba kwedu nekuti Wayne aiwandisa life yake, angasingade kuti vanyanyoziva about us tiri kuGlenora. Saka akatodriva kutouya kumba kwangu Charles kuzoti Wayne ndikuda kuenda, anzi ndikuda kuenda kuchikoro kuDubai. You are the first person I've told about this. Birthday rangu, after birthday rangu ndopandichaitirwa farewell. Ndimunesu akatiudza, akanga aripo pazvakataurwa. Akatouya kuzokopa kumba chaiko naCharles, inini ndakanga ndisipo. Alright. Saka vaenda kubirthday. Imimi kuziva kwenyu chaiko vasvika kubirthday makazoziva mangwana kuma12 kuti zvanzi mwana ashaika. Imimi makaziviswa nani kuti mwana ndozvaitika? Munesu ndiye wavaingotambisa front face apa, vapedza kumuchengeta vachimuchengeta vakazomeka sure kuti vamuita let loose, vapedza zvese zvavaifungidzira kuti vangange vachiita. Ndo patinoona Munesu, indakange ndatobva kuchechi ndikatosanganidzana mumba naMunesu. Munesu ndiani? Munesu mwana wemumaraini mandinogara, akanga abuda achienda kupati naWayne. Alright. Aiwa, ini ndiri kuziva hangu kuti Munesu ndiye akabva kumaraini kwenyu vachienda kupati naWayne, but vamwana vari pacomment section vanogona kutadza kudi kunzwisisa. Alright, Munesu naWayne vaenda vese kubirthday raCharles kuBaobab. Kosei Munesu akanga ari kupi nguva yekuzoshaika kwa Wayne? Makambobvunza here Munesu kuti panguva yacho dzichizoenda kuma8 Munesu naWayne vakaseparata sei sevanhu vanga vabva kuGlenview vese? Munesu akanga akagara kuGazebo. Alright. Akati hanzi Wayne akamuti mufana wadhakwa gara pasi. Hanzi naMunesu pandakangogara pasi pane musikana akauya kuzonditandadza zvekuti zvese zvakaitika kuPaul Munesu haana chaakaona. Alright. Asi Munesu ndiye anozofona kumba achiti Wayne tamuwana kuHighlands, ototi ndakatomutarisa ari muPaul akatofa. And Munesu wachona anoti vanhu vekuBaobab vakamufonera vachiti shamwari yenyu yamaitsvaga takaiwana, but apwanya zvinhu kunoko, uya umutore. Saka ndo masimukiro akaita Munesu kubva kuGlenora achidzokera kuBaobab. Alright, mai Wayne. Saka mukureva kuti vana ava after party yaitika vana vese vakarara paBaobab here kuti vanhu vese vakaparara vakaenda? Vanhu vese vakaparara vakaenda, hapana akarara paBaobab. Bhodhi yaWayne ndokuzoonekwa masekiri ndokuzotaona bhodhi mangwana? Rechimangwana racho masikati. Alright. Saka ko shamwari dzaWayne sevanhu vanga vari vese vakokana vabva vese kumalocation vachitakurana nemota
sei vakazobva pavenue iyi vasina kudaidza mapurisa kana kufonera iwe imimi kuti Wayne hatisi kumuona? Ndiwo mumwe mubvunzo watinotozvibvunza pamwe chete tese nemhuri kuti sei tisina kumbofonerwa, asi muchitari pane zvinhu zvacho sisiketi na unobva watotemwa nemusoro. Yeah, because kana muri kuti pati yese yakaitwa Wayne ari kunzi nepostmortem akashaika kuma 8 dzeusiku, vana vaya vanoratidza kuti kwakasvika pakusviba varipo paya pamavhidhiyo andandichimboonawo. Saka vakazobuda sei nehembe nebhutsu dzaWayne nefoni zvese vasiri kuziva kuti Wayne ari papi? Vanga vadhakwa here vana ava? Makonfemero anoita nekuti munhu watakanyanya kuita contact naye akatombotidzidzisawo zvakaitika musi uyo ndimunesu. Vamwe vana vese ava hatina kana kutombobvira taita contact navo. Munesu anototaura kuti pane doro ravaimwa ivo risina kumbobvira ramwiwa nevakawanda, and then anototaura kuti Charles haana kumbomwa doro musi uyo. Munhu akamwa doro zvakanyanya aive Wayne. Alright. Asi Wayne wachona asimbori munhu wekuti tingati angadhakwe zvekuwereka azviwiridza mumvura, pakuti doro airimwa everyday, anga ari familiar nedoro. Alright. Komu security wepaBaobab makambotaura naye here pakuti ndanzwa pane pakanzi vana Charles vakaenda kumusecurity vakanoti hatisi kuona Wayne. Musecurity akati tipei foni yaWayne, namba yake tiifoni. Namba ya phone number ya Wayne ikaringa iri muhomwe maCharles. Ichokwadi. Kuti tita isusu mu cleaner wepaBaobab akangozongotaura umbowo hwake paZBC. Inini ndo pandakatomuonerawo ipapo achitsanangudza zvakange zvaitika. But tine mumwe munhu akatombotipo advice kuti iye cleaner uyuyu na receptionist vakapa here umbo kucentral kwakanopa vana ava vese umbo kuitira kana nyaya yakuchitongwa kumatare edzimhosva. Ndo patakanzwa kunzi havana kumboenda kunopa umbo, ndokubva tanovatsvaga zvikanzi vakatosiya mabasa. Vese musecurity na cleaner vakatenge vasisiko kuBaobab, and then umbowo ndeizvozvo zvishoma zvavakangotsanangura paZBC, havana kuenda kuma-investigations. Ko vana vese vaivepo vaibuda mumavhidhiyo, vana vai vaisvika kana ku15-18 vai havanawo here kumbotaurawo investigation officer avo vachitsanangudzawo kuti zvavakaona kana zvavanoremember? Vese vanonzi vakafonerwa vakaenda kuma-investigations kusaziya kuti vakanonyoresa kuti. Alright. Saka ko vakomana inini pandisina kunyatsojekerwa napo pamwe pandisina kunyatsonzwisisa mai Wayne ndepekuti uyu mukomana best friend ya Wayne akatodriver uyu mukomana wokulocation angauya newenyu mwana akasvikomudzikisa kumba. Vakamudriver vakanomurarisa pachimwe chikoro ndachikanganwa mumahostels naLove Mall usiku hwese. Rechimangwana anoti hanzi ndakazosiwa mutauni here ndikakwira kuya ndega kuGlenora. Right. But postmortem yemwana yaitaura here kuti since anditi mwana mangwana mapurisa wepaHighland vakanomunyukura muswimming pool. Postmortem yaienderana here nekuti mwana afa nekuda kwekudrona kwekunyura mumvura? Zvisingatomboenderane nekuti postmortem yakati akadrowna due to inonzi asphyxia, hanzi lack of oxygen. Mate akadrowna kana kuti akafa ne? Hanzi akafa ne-asphyxia. Ndoye kuti akashaiwa oxygen. Asphyxia, alright. Vano vakadzidzawo manzwa hanzi postmortem yakati akafa ne-asphyxia, haina kunzi drowning. Ndagona term. And then tinozvibvunza futi mubvunzo kuti
mutumbi wemunhu afira mumvura anditi unoyangarara pamusoro pemvura. Iye bhodhi yake akanga akatogonya kutogonya zvakafanana nekuti tikatora munhu tikamuisa mubhuti reHonda Fit. Stature yaanenge ari ndo stature yatinomuwana ainayo akakraucha ari pasi pepfumo. Yeah. Ai, zvakaoma. Saka ko nyaya yevanhu vepaBaobab sezvo mamarasikirwa netsaona iyi makambozama kutaura nevanhu vepaBaobab here kuti tivhurirewo makamera enyu tiwanewo closure yekuona kuti vana ava zvii zvakaitika, pamwe vana vakadhakwa vakapushirana mumvura kana kuti vakadzipana vadhakwa? Makambozamawo here kunotaura nevaridzi vepaBaobab kuti vabatsire, because varidzi veBaobab ndo vane makamera, ndo vane zvese. Ma footages akabuda but si clear nakukwana nekuti inini I keep on asking kuti kana vakambogona kurekodha kubva na4 vana vachipinda kusvikira nguva yekuma past 8 kunoitika kadrama aka, ko kubva kuma 8 kuzosvika AM kwatinofungira kuti pamwe mwana akatombotakurwa ndo pane kunzi tazama kumusungirira mumuti hapasi kuoneka nei. Arina kukwana footage. Saka in other words ukatarisa kana achinzi akafane kuleka oxygen, it means inini I understand why muri kutsvaga justice. Dai makaudzwa kunzi mwana afa maybe nekudrona mupuu maigona kuti maybe akadhakwa akadonhera mvura, but kana makaudzwa zviri different, which means mune right yekutsvaga justice kuti zvakambofamba sei. Ko varidzi vepaBaobab tsanangudzo yavo vanomboti kudii nazvo kuti sai vakareleasa footage inongosvika pacertain time vasina kuratidza footage yenguva yese kuzosvika kuma12 kwamakadedzwa imimi? Hatina kuzokwanisa kuti tivabvunze, munongoziva zvimwe zvachona unengosingazive kakuti une marights api nei plus zvichirema zvakadai zvimwe zvacho unotovharirwa kuti uchiziva kuti ndobata papi manje. Alright. Zvakaoma. Pana daumbobvunzawo something here guys. Ko baba vawini vakazvigamuchirawo sei? Vari kutiwo kudii nazvo? Baba munokwanisa kuvaedha, vanogona kutaurawo. Munogona kuvaedha ikoko kana zvichiita kana vachibvumira nawo nazvo? Alright, tivakumbire kuti kana vachikwanisawo kuita reach out. Alright. Nai mai Wayne, ko vabereki vaCharles sezvo Charles ariye ndiye akanga ari muridzi webirthday. Ndiye akanga adaidza best friend yake kuti uya kubirthday kwangu, akauya kumba akamukoka vakaenda bva kwaitika tsaona kudai. Pane nyaya iri kunzi vabereki vachona makazombogarawo pasi here sevabereki kuti mutaurewo nenyaya yetsaona yakaitika besides kusanganawo kumakoti? Mai vaCharles ndakangovaona kairi panhamo. Pane pavakauya first day vachindibata maoko. Musi wazouya bhodhi yemwana vakanzwa ana tete vangu vachitaura paveranda kuti confirm the murder case. Hanzi vakavhunduka zvokuvhunduka zviya kuti patori nevidhio, patori confirm the murder case. Kubva musi iwoyo handisati ndaona kana one wevabereki kana vana ivavo kunditaudza. Alright. Inini I think vanhu vepaBaobab vanofanirwa kubatsirana nemadetective kuti chokwadi chingobuda pachena muwane closure. Ndozvauri kushuvira izvozvo.